Gogo ibana. Komeni. Wale wanu ere. Ndiri kupona mwanangu. Ngezve nharu. Azisi zvenaro mbuya. Chinyi. Chinyi mwanangu unonatsoti gogogoso. Inga ndati gogogo iwani na imbuya. Waite nesi. Ewo. Apana kinombonakidza. Ko mukomana ari kupi? Mukomana wambobva panamba wa. Munoziya mbuya it's very bad zviri kundiita mukomana wenyu pana. Hapana very bad ngenyi zvemwakamboshaishira. Takashaishirana chi izvo ndakampa $20 yangu. Ndakampa $20 yangu ndichienda undigadziriro yeOCD kutaura. Muri kuzviona? Nanhasi izvo hapana yeOCD izvo foni yangu ndakazosvika pakugadzirisa ndega. Saka ndiri kuda mari yangu kwari. Aiwa uripo uri pano. Aripi? Uri pano. Aripi? Sunga. Sunga. Atori pano ake. Uya uri pano wanga ari kumunda. Ini it's very bad mbuya ini ndizvidiba. Sanye kudaro handizvo. Sunga. Handizvo tsunga uya mwanangu muzukuru wangu. Uya mwanangu. Tsano maitire nyamuri kuita kaiti very bad ndikukutaurira iso. How many times ndichikufambirai panapa imimi? How many times ndichikufambirai? Aikona kuti apa kungefanika uri kushamisika ka. Ngoma ndauya. Usati ngosiri kuzviziya bandauya. Aiwa nyanduizi. Anakupa mari yangu yeOCD phone. Pana zvakazoitika. Ndakazosvika pakutogadzirisa foni ndega. Tsunga. Ndichingouya pana pakwira nekudzika kunge Satani hapana kana chauri kundiitira. Ndipe mari yangu ndibve pano. Foni ndakagadzirisa full stop. Ndipe mari yangu ndiende. Manje pana handisina. Saka uri kuti chi? Pana zvakaitika ngoma. Mbuya nditi munoona muzukuru wenyu kawo. Mbuya nditi munozviona. Wanga uri kuchegutu. Ndakatomboenda kumusangano. Ndatomboendoparidza kumusangano. Ndaimbuya panapa ndichiona mbuya ndichagisirewo foni yangu. Ko tsunga aripi? Tsunga hapo. Mbuya ndichagisirewo foni yangu. Tsunga aripi? Tsunga hapo. Sorry ngoma. Aunoziya tsunga ini ndiri rafu. Shuwa ndazoona nhasi makatotsamwa na. Chindipawo mari yangu alright ndibve pano. Mbuya muzukuru wenyu ngaandipe mari. Imi mpinda yenyu mumba mbuya handina dambudziko nemi. Ana problem nemi zorora yenyu zvemenge makaita. Uyu ndiye ndakupedzerana nayo. Tutaura chii chaunoda kunditaura? Unoda kunditaura chii? Chii chaunoda kunditaura alright? Ndauya. Chindudzi. Manje nhasi handisina mari manje ngoma. Ndo pandiri kuti saka uri kuti chii? Pane chaunoda kundipa here chekundonotengesa ndi 120 yangu. EOCD ndakagadzirisa wakaninyepera tsunga. Aiwa, ndanisirunyepa ndada kuzibatanidza because fidza ndiyanganika mukamari kangu saka ndada kuti yenyu ndandakamboshandisa. Saka ndada kuti panditobva kuchegutuka ndoenda ndaita sei pandapinda mutauro. Muri kuona ngoma saka zvazoclashana manje. Program ndo dzazoclashana. Saka ndodii? Ndenda kutokuitira plan yakazogadziriswa. Yakagadziriswa yeOCD kuti foni yangu yakutoshandai. Tachaoni. Andakakudza kuti ndiya madhamu foni iwe. Yakuita zvesho. Hapana rimwe ndokurecover because ndoda kuona feedza. Ndizvo foni idzo hadzina moto ipapo. Ndo panozoenda ndichichajira mafoni mazuva ese ndozokuita ndakukuita rafu mara. Aishuwa ngoma sorry nhasi mutori chicken nemachicken pox nasi. Usadaro ba mfana wangu. Mama tongofara ngoma manje mukava mechikakarara ngona ndidi kuti mchemberazo manje. Aiwa but atonzwa kamuchembere bozi uno wako. Chinzwa une WhatsApp here wewe. WhatsApp ndinayo. Unayo? Iyi foni yamadhamu da kuti undisire WhatsApp iyi. Anditika. Undisira WhatsApp obva waichargisa futi. Ndo pano yachajira obva waibairira futi pamagezi. Iyi obva waichargisa futi iyi. Iyi. Iyi ndo yenyu kai. Iyi ndo yangu ndo yamadhamu. Iyo undisira WhatsApp unoisa GB. Saka mira imbo sare mbichata. Ndokuisira ngoma ndondwa. Ngoma munoza pa $20 ka. Unoza mfana wangu ndinoda kutoita plan ka. Ndike tichifambidzana zvakanaka. Ndandoda kutoita plan but munoona ndakaenda kuchegutu kufunction ndechida kuenda kuparidza. Maona asi ndokuitira plan. Aiwa ndanzwa mfana wangu uitagadzirisa hunhu wako. Ndukuya nditora mafoni angu matima. Aiwa isina. Ndukuya nditora mafoni. Ndokuitira plan ngoma. Ndokuitira plan. Ngoma. Ndokona. Hai. Man. Nasana just put it down tera koma. Ngambuya mango dzacho ushata idzi hai. Dai kuti wanga zvokunda waira wadzana.
Aida dzizoita gore rino. Gore rino dzata dzobereka. Uya. Pani komana ari kuya ndibhule. Inoda ndipo. Inoda ndipo baba. Alright. Tiri komana. Gogo. Chitobudai handisi kupinda mba. Wakanaka ere. Kuna utombonaka, hakuna. Kuna utombonaka ko. Chinyi. Makadiwo. Aiwa ndinotomba. Mukomana aripo ere, mukoma tsunga. Kandigere pasi. Tsunga aripo. Tsunga hapana ba. Aendo. Handizi kwavhakachira ichienda, handisi kuziva. Ko munombogara sei nembavha netsotsi rerembwe? Ndinogara zvemwana wangu. Mwana imbavha yengo, moti mwana ere mbavha yengo. Aingaiti mbavha ba. Gogo ye imbavha gogo. Ode kuambe nda. $30 yangu yaye kari yagarisa mari yangu. Akauya pano unokupa. Anga kupa rini gogo? Ndedo ndipa ingondipa kana iko. Unokupa izvozvi zve. Achandipa rini? Zverwendo unokupa. Gogo. Unokupa zvendataura. Aiwa manje nasi pana pandibvisa mari yangu. Aiwa unokupa. Hapana pandimbobvisa mari yangu. Mari yacho rudopuwa ndini. Aiwa hapana panditobvi. Aiwa kuti uchida urara unorara umba dziri pano. Manje nini pana pandisi kutopa. Dzakawanda asi wabva pano manje anaye watoendawo abva pana but ini handisi kubva ndisa mari yangu pana. Waende kutotambawo neamwe ake. Alright, ni gogo akadzoka mumudzi ndatora mafoni. Aiwa zvemanangu usadaro zvako zvaita ere mwanangu. Mafoni anchatosi akadzoka mumudzi ndatora mafoni pamari yangu. Achandipa maiwa ina nchamboteerera izvozvo gogo mafoni ndakutoenda zvekunzwanana muzukuru chiiko iwewe mwana chaanondiparira handizvitauri baini chaanondiparira pano unondotsvake zvimwe zvaanotsvaka tsonga unonditsurirei pano apa unokuitirei zviro zvakadarozvo uri kaindi ye mwana iwewe waita kare waita asi wotsunga chiko iwewe chenyi mwanangu chenyi chakakugara iwewe wagarwa ngei muzukuru wangu asi chiko iwewe unodaro ngei kuti basa rekutotora zviro zvano uri kuita basa rombavha here chei mwanangu iwewe chei chakakugara mai ako ndaigara nawo zvakanaka panapa asi iwewe manje iwo manje ndiwo unotanga unodaro ngei iwewe kundotore zviro zvano iwo unotore zviro zvano ngeumbavha ngei unozviitireiko zviro zvakadaro kuti ndee munhu wacho zvitambo zvemwana asi zviro zvaunoita hazvisenzi chiro batsunga unoziva kuti wandigumburisa here iwo anhu ari kudai kuuya kuti minya kuuye kutora dakara foni dzanhu dzatorwa unayo here mari yekubhadhara manje unayo here mari yekubhadhara foni dzanhu unozviita unoitsvaka uchaitsvaka ngemhino gore rino uchaitsvaka mari dzanhu ungafunga kuti anhu anganakirwa kutorerwe foni dzawo chinyepe kuti inini inogadzira uri kaindiye mwana iwewe unofanirwe kuzwa hatidi mabhizinesi rezvii haukwanisi bhizinesi bauri chiro chenhando hazvisiraiti mwanangu hazvisiraiti hazvina chimiro hapana uzumbokurukwa hauzumbokurukwa ba maonere ndaita anhu ari kuuya achibvunze zviro zvavo iwowe chindotore zviro zvanhu zvisina musoro hapana akakukuruka ba muzukuru wangu ndakabarwa kare noziya inini hapana kukurukwa ba ubenzi ngohwa akude kutora muzukuru wangu wanga wakagare zvakanaka wechindike sadza uri benzi iwohwo hauzi kungwarira ba nangise mundadzo wakude kundiambira apa unoiwonepi mari manje yekutore ifoni dzanhu kadzatorwa ifoni dzanhu dzatorwa mari yacho unode kuiwonepi nditaurire muzukuru wangu unoita ubenzi wakadaro ngeiko iwe uri benzi maningi stereki iwewe handizivi kuti uri benzi hauzi kungwarira ba nditaurire kwetinoiona mari isu takandogare kunga bocho pano hatina nemari benzi iri mbuya ewo muzukuru wangu ndiri pano mwana muri pano yenyu moro mwanangu moro komana aiwa
maswera mbuya. Aiwa ndaswera hangu. Taswera yedu. Ndaswera kuti waswera hako muzukuru wangu. Taswera zvakanaka. Eho. Chokwadi. Aiwa. Pari seipamba mbuya. Aiwa pari nani kwakadini kwaine. Aiwa kwakanaka. Kwakanaka. Nazukuru angu. Wari right. Eho. Aripo hake mukomana. Mukomana hapana ba. Wambobuda zvake. Mwana wachikomana unondofamba famba. Ndaona mafoni angu apa abvisa nofunga azara. Azara. Alright. Anonga azara. Anonga azara. WhatsApp aisa. Ewe ndisi kuziye zvana WhatsApp. TV inonakidza zvekuti kana wasalaiki pa